Muri sese muri yeZimbabwe ndadzoka ndine nyaya yakaitika kwaMurewa dhuze nekwakaitika nyaya naDiki. I think some of you know. Kune nyaya yakaitika inotyisa ende inosiririsa zvakare. Nyaya yakaitika between sekuru nemuzukuru, and izvozvi kutaura kune makakatano aripo pakati pemhuri idzi. Uyezve nyaya ichiri kuferefetwa kumapurisa. Saka zvakaitika zvakadai so, pane murume akanga achiwirirana sekuru vake, vakanga vachifanira kunge vachipanana mari mukushandidzana kwavakanga vamboita panyaya dzemari dzefodya. So mari yefodya yanga isati yabhadharwa, saka muzukuru akaenda kuna sekuru akati, sekuru, ndokumburawo mundipo mari, ndingodawo mari yekuti ndishandise. Ndobva zvikanzi zvine zvandina mari. Zvikanzi ndachingodawo mari yangu ndingomwa doro nekungoita 1 or 2. Zvikanzi ndine $10. Saka sekuru akabva apa muzukuru wavo mari inokwana kuita iyo $10. Ndobva muzukuru ati sekuru taonana redza ndidzokere kumba. Ari munzira kudzokera kumba, muzukuru that was the end. Haana kuzovera aoneka futi zvakare. Ndo yakava last time yekuonekwa ari mupenyu. Saka muzukuru uyu achinoshaika, haana kuonekwa for some days. Atadza kuonekwa, vanhu vachibvunza kuti munhu ari kupi. Munhu akazomuwana, munhu iye akamuwana achitotsvagawo mombe yake yanga yarasika. Saka maitikira zvakaita kuri kunzi murume uyu achitsvaga mombe yake ari musango, akanzwa kubatwa muchiuno. Achibatwa muchiuno, akabatwa nemuchiuno nemunhu achibva amusimudza ndokumisa pasaidi. Asi paakacheuka kutarisa kuti ndiani andibata, hapana munhu waakaona. Zvichipera kudaro, murume uyu akabva aona mombe yake yanga yakafa iri muchidondo, like pasaidi. Because akasimudzwa achibva aiswa pasaidi, achitofamba murodhi achitsvaga mombe yake, kwakubva aona mombe yakafa. But pasaidi pemombe iyi ndopanga pane murume uyu akanga agumisira akapiwa $10 nasekuru wake. Asi paakaonekwa murume uyu akafa, akanga asina mamwe mapatsi, kuri kunzi anga asina rurimi, uyezve nezvimwe zvinhu zvemukati zvanga zvisipo, uyezve nezvigunwe zvanga zvakabviswa. Saka nyaya iyi vamwewo vari kuti vekumhuri vakabva vati no, sekuru vanofanira kutaura chokwadi. Asi nyaya yakaenda kumapurisa akanoferefetwa. Sekuru vaingoramba vachingomira nestatement yavo yekuti inini ndakagumisira kumupa $10. That was the last time ndakamuona. Saka inyaya yatiri kuda kuti tifambire muri yeZimbabwe. Vakasununguka kuda kuti tifambire nyaya idzi. Munokwanisa kutibata totaurirana kuti tingabatsirane sei. Asi nyaya iri kuitika yakatoitika kunzvimbo yekwaMurewa. Saka tichitaura kudai, murume uyu akatovigwa vhiki yapera iyoyi. Asi toda kuti tifambire nyaya idzi, titaurawo nehama dzachona tinzwe kuti dzinofunga kuti kudii, vachaita matanho api, pachine kuwirirana here paukama apa, kana kuti pane zvinhu zviri kuitika. Asi ndo mamiriro akaita nyaya iyi iri kwaMurewa. Ndo nyaya ndangoti ndikukupaiwo nhasi makusena ano iri kuitika kunzvimbo yeMurewa.